I'm a prostitute and I'm a sex worker. Angava murume wako iwewe. Akatouya nemari chete akangoti ada kurara neni ada makumbo angu. Ndotoisa mari yangu padako ndotovhura makumbo. No romance because ndezvekuti gadla munhu kuchitopera. Baba vandatora chokwadi havana kana maseconds avakamboita. Vakangogomera kundiyamwa masamu. Vakatoti ndatopedza. Hazvinambosiyana hure muroyi mbavha nerobharika. Inde moni. Mama ndakasangana nemboro yave nemaringi 2. Ring yekuratidza kuti yakakurisa iyi. Kuti mukatotarisa vacho vari mumeredhi vakadzi vamazoni vangovawo mahureti angofanana. Ikapinda kudai pari kuitwa ngevhijini asi pakabuda vana 17. Inini kambani yangu handizivi chinonzi period because anytime is tea time I'm ready. Varume vese ndevangu. Vese ndevangu ezilongo wakangoburitsa mari chete ndewangu. Ndewako? Rebi. Seiko chikamuwanda kondro. Zvakanaka mambo. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pachibanda media zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwampuro chisangana zvakare muchirongwa chedu Bishu reality chirongwa chinonakidza chirongwa chinosekesa chirongwa chine nyaya dzakasiyana chirongwa chatakakunzirai kuti mumbonzwisisa zvinoitika basa iro noti paunotonzwa kuti Bishu wotoziva kuti ibasa ripi rinenge richiitwa. Ndisati ndapinda muchirongwa chedu chanhasi regai nditi chirongwa chedu atikurudzire kuti chionekwe nevana vari pasi pemakore 18 years. Zvakare atikurudzire kuti chirongwa ichi muchione muri vanyarikani. Chirongwa chekungovaraidzawo nguva takatandara uchionoka ungotsvaga ma-earphones ako obva wazvinzwira zvaunongoita paunomboonawo mamwe mapurogiramu aya aunoona wega aya usina waunongochiona naye uchingonzwa uri wega. Ndozvaunongoita zvakare kuitira kuti tisati zvionekwe nevanyarikani vanawo zvakare vaone nekuti pane zvakawanda zvinotaurika zvimwe zvinenge zvisingazoite kuti vana vanzwe tichikurukura tiri pano paBishu reality. Saka ndatirega ndizvitaure zvakare ndoda kukuzivisai kuti vamwe vanogona kubvunza mucomment section kuti vanhu vamunokurukura navavo munenge mavazivisa here kuti vari kubuda pachivhitivhiti uye vabvuma here. Ndoda kukuzivisai kune avo macustodians anenge arimo mucomment section kuti aiwa ava vanhu ava vanenge vatopanana nesu mvumo yekuti tikurukure zvise zviri kuitwa pano vanenge vapa mvumo yavo tinenge tatowirirana navo hapana ambunyikidzwa hapana amanikidzwa. Saka ndatiregai ndingozvitaura tichipinda muchirongwa chedu. Saka ini ndati ndinonzi Sokostina ndida kuti muzivo wandiri kutaura naye nhasi wakadi yako. Tipo makadiwa zvenyu vaSokostina. Ndiri right. Ndida kuziva kuti ndiri kutaura nani muri Zimbabwe iri kuona kuti kutaura. My name is Locadius Vanda. My name is Locadius Vanda. Mira mofu. Ndaona tanakidzwa mani. Muri Zimbabwe. Wakadi yako Loka? Aiwa ini ndinofara zvangu. Loka. Yeah. Hapana nickname here? Nickname yangu ndinonzi Boat Cutter. Show them the boat cutter. The boat cutter? Yes. Show them the boat cutter. Because ndinokata. Unokata? Handimisi. Handidi kunyeba ndikata. Tinoda kuzosvika kuti chii chakaita kuti usvike pakunzi boat cutter, the cutter kana kuti umise ndizvo. Ndinoda kuziva kuti iwewo unoita basa rei. Inini I'm a prostitute and I'm a sex worker. Kureva kuti ndinoshanda nemuviri wangu. Ari prostitute ya sex worker unoshanda nemuviri wako. Yes. Right. Tinoda kunyatsokunzwa kuti paunenge uchishanda nemuviri wako unenge uchiita nezve. Panenge ndichishanda nemuviri wangu apa. Madhiri anenge atongoripo ndekutongoti angava murume wako iwewe. Akatouya nemari chete akangoti ada kurara neni ada makumbo angu. Ndotoisa mari yangu padako ndotovhura makumbo. No romance because ndezvekuti gadla munhu kuchitopera. Gadla munhu kuchipera. Munhu kuchipera? Amunonoki. Munopedza munhu tsananguro kana minduro. Auna. Tongobhabhatidza tongokunyengetera obva waenda. Wasiyako mari yako. Wasiya mari yako. Tinoda kunyatsoziva Loka chipinda muchirongwa chedu ichi. Iwewe wakatanga sei basa iri? Nekuti harizi basa riri easy ka? Iri basa iri. Rotoda maboat cutter. Iri basa iri. Gore wakatanga chairo. Matangira ndakariita 2008. Mai vangu vakanga vashaika. Ndine mimba yema-second born. Alright. Ndobva ndadzingwa pamba. Ndadzingwa pamba ndakatanga kumboita kunge ndakuita chigunduro muroti. Alright. Ndobva ndanongwa nevamwe mai ava vanga vakanaka semuso vachizvinzwa. Mazvinzwira. Vaine imba yavowo so. Asi mai ava raive hurewo sei. Alright. Saka mai ava vave nekamwana kavo kachechi. Hure rakanga razvara mwana waro muchechi. Rikati ndawana anondichengetera chi?
mwana wangu achienda kubawa vandaita musikana webasa but mai ava kunditora kwavakaita vachiti ndite musikana webasa yanga isiri temba yekuti inini ndichandoita musikana webasa vakanga vaona kuti ivo vachembera mimba iyi vakaibatira murodhi nekuti vakazomidiswawo nevamwe maneja veve vepashumba enzitokasi saka ivo vakanga vaona kuti ndikatora mufana uyu ndikamisa mufield ndogona kuti kamari naye ndakagara pamba paichengeta mwana wavo ndichengeta mwana wavo ndobva vazoti mwana wangu akuenda kwamama kukwekwe kune club yoyo yairira yaipisa neshamwari hotel neshumba yaipisa kukweko yainakidza yarida aiwa kweteko zvino haiko zvino aiwa zvapera yangova weti yoga yoga yakunowa tichadopindimo makupindiwa nambuya shweshe chaipi dzedu hadzichawanikwe pamenimo hatichatowanikweeko saka musikana zvakaita first day akanditi amai mwana ine ndiri basa rapano rapira because ini mwana ndatoendesa kwamai vangu ani mimba yangu yanga yave kuma6 months twins angu ma2nd boy ndobva ndati sanchikokumbirwa hangu pekufanogara nditsvaga hangu rimwe basa skanzi aiwa anomba kuti bva pano iwe ndakuda kuti nokudzidzisa basa rangu andoita sazvaita kanondihembe dzake yanga ari mudhafu ndaive mutetete ko zvino ndakatosima ndichikura ndaiveka tetete iye anga ari mudhafu akabva anotsvaga zvihembe zvake vhani pamanheru ndobva ndapfekedzwa chiwigi podewa vana mendewa bva ndatsvagigwa zvibhutsu zvakanaka semunhu anga achitambura pamai vafa handina option hapana mai vakati ungofa uchadiwa nani hapana achakuda zvino chekuchadiwa nani shamwari yako aenda neni first day saka game raita mukadzi uyu inini aitora mari murume uyo sikoti akamufana kako kanakadi ndakafarira vatorati aiwa mabho avafarigwa iwewe madoro chichi tivataenda kana kuti aiti wasara kumba aikwigira munhu avaive avari 4 vari 3 vanhu iye nechikomba chani chake neiyeye anenge anzi ndine mufana wangu kupi kumba 10 obva sikobva kuti ndo madhiri acho shamwari atoti anokupa chii mari yacho atondipa kudhara apongosikapiwe mari apo ndaizongotengekwa hembe nzi mari yako yaenda sitenga hembe ndoita sitenga chikafu tozodidi ndafamba kwenguva inini bhodhi rikushanda ndiani ndiyangu watanga kuonera inini ndatove 1 kainini handisisina mai handisisina baba uyezve hama dzangu dziri kuharare inini ndiri mukwekwe handiti mune dzimwe hama but hapana rumwe muchiyoko anondida kureva kuti ndiri chii ndiri 1 right aisinyaya ndobva ndanyatsomuka kuseni tsvaire ndindaiwacha ndindaitsvaira ndindaita zvese yakavata tsvaire pedza ikilire tobikei ndatumwa ndanotenga ndapedza bho anditsvagira chimwe chifoni zviya zvimanokia zvokudharadhara zvezvezvokutanga zvaivhurika kudai zviya atanditsvagira chifoni bho manhere acho taenda aiwa ndiri muchiki bho tanosvika tapinda muyoyo akati angoti tichipinda muyoyo achienda handive vanenge vari pacocktail akagara pachiya nemazeira akadaika ana big mama hai isusu katisu zvimbwanana zvivafana zvinenge zvingotoregwa mari hana kuziva kuti ndatoronga munyati wangu kudhara watoonera ndakanga ndatoonera makuseni kandadhiniwa nekuramba ndichikotoregwa mari nchizi tazotenga sadza tazotenga chakati asi inini ndiri kungoigigwa vanhu vachingorara neni saka preparation yacho ndichaitenga rini ini ndichitiwo ndiri kuwana apo waitoenda dumbu riri uku yamu6 months ndakabva ndabuda imomo iye akati achinogara muyoyo muya achitanga kuti hai yake iyoyo ini ndichitobuda ndichipinda mushamwari hotel chinapinda mushamwari hotel ndakasvika ndigara pacounter papakoni paive nemukomana ainzi Kakai ndaitengesa mupe mushamwari hotel makatozara madharadhara vari kumwe wani mweza zvechirungurungu mushamwari hotel manzika tenderovasikana mahure gariwewo hazisinewo zvakangoitawo kuna mwari vachinzi koma madhama kudi gari akabva manyana kudaira kuti mukadzi wangu vausora nemimba kwambona hure nemimba mukadzi wangu gari atondifarirawo ina handisi kuziva atondivhikirira uri kudei ndikuda dhabotot vesroy atondidirira matotsi angu inrocks ndikutomwa mai vai vakumbeka vatowana mhene kudhara vatotora mari yemunhu vatoisa pai ini ndiri mushamwari hotel vatorera munhu iwewe vatoyavo kasikiriya vajaira vakumbeya vakutopinda zvandisikadi ndasigara pamba pangu achiita sei ava vasi kuziva kuti ndatoronga yangu mishimongi ndatoronga zvemunyambala yangu kudhara handichatofariri izvozvo haina hangu ndonzi vachihera handimitirina handamangwana
Wachera. Atonga nyambala. Ndatofunga dzangu medzi kudhara. Nende problem yekuti ndikatofunga zvandafunga ndotoita izvozvo. Ipapo handina mangwana. Garuya uya ati aindokuda chichichi ndine rumu yangu musoro. So nogona unofanira kurara hako ndouya ikoko. Ndatokwira kumasteps kwega muhotera umu. Ndatovata muhotera. Mari hanzi andadi. Ndapuwa. Ndaimbozviziva ndava ndo vanga vajaira kutora mari. Ndaigozivei kuti kunochajiwa mari. Ndaingoziva ngonzi ndatopiwa mari yacho. Akakuvunza unoti ndakupa. Ndanopinda Garuya azochaisa trust talk yake. Akwira kumusoro kwekwe kumabookings kwemuhotera muya ndaishandamo vaipiwa marooms. Atouya woseke uri boy ndiri boy koi uchikuita kuti uye kubawa nenhombo chii so awo ina ndamukadzi mukotongokafa. Vana vangu vakura anga ari munhu wechikuru kwandiri. Ndogara kumasasa ndokunemba yangu. Zvatakuita panapa iyi yatove mimba yangu. Inini mangwana ndakutoenda niyo kumba kwangu kumasasa. Wakutonogara kumba kwangu. Ndakambofunga kuti kutamba sokostina. Zvinoita Mwari. Ndakambofunga kuti kudii? Kutamba. Kubawa andikurambidzwi nengochuo yako. Mabhoro yako. Asi watova mukadzi wangu. Marriage yatotanga. Yatotanga kamarriage mususu apa. Asi yaive naniwo pakuti akazotenga preparation akachengetawo vana. Zvaive nani. Zvisinei ndatoenda kumasasa kuya. Ndatogara ndatova mothers. Ndakutodhiraivhiwa dumbu rangu kwa maternity uko ndatonyoresewa zvese anitopomasi zvese bho. Aiwa ndatove yellow boy. Aiwa hama dzangu dziya dzamai dziya dzaindiramba dziya rakutoya richipakawo gare spaghetti vakutakarareva muzukuru wedu zvazvo zvekuda kuti kwanzi tapesana chikazoita tipesana neuyu tinongoti gagaga tinozosvika pamusoro penya yedu kana kuzoziva kuti chibasa ichi zvisineiwo papaya ndazvara matwins angu one ndobva afa vakasara one akamira akatenga kofi nakaita zvese ezvo murume wayanga akatozvirombe kwakewo akauraya mukadzi wake anga akaromba nemukadzi wake. Saka paropa ndo rakanga rakudiwa baba. Kamwana kaya ndo kangu kakatoenda kakatodi yako kakatojikwa zvisinei hazvina kuti azvomosha. Ndabuda paya ndabvamba muya ndadzoka ndakwira bhazi ndaenda kwamurewa kwamai vangu nekamwana kai kacheche. Kwemukoma mai vangu hakuna ari kukuda kako. Vese hapana anokutambira in environment yakanaka. Ndarova U10 kakura kamwana ndasiya ikoko. Ndarova U10 ndakatanga kuurira pacross. Kuti ndakunyatsoita zvangu ndega. Zvekunyatopinda mbawa kuti ini ndatove gandanga. Hazvinambosiyana hure muroyi mbavha nerobharika. Makangofanana because mese munoita mausiku. Saka hapana pandikada kutoita Jesu ka. Hapana wandoitira Jesu pano because nhamo iri kwandiri. Ndizvozvo. Ndasvika pacross pane rimwe bhawa rainzi Manhede. Pacross Murewa Center. Ndichibva kwaMurewa. Pane bhawa rainzi Manhede. Bhawa rainzi Manhede maive nemadentas. Aiwa ini kutamboka ndikati ndiko kwangu mabhaudha handina. Ndapinda mweme ndamboona madentas ari kurova hinde moni. Apa ina ndina plan kandoda mari yekuti ndiuye kuHarare nditange plan yangu ndiri kuHarare. kuHarare ndokunoitika zvinhu. Ndokune yose zvikwarare uko. Ndokwandichatangira kamujolo yangu yose. Ndapinda muya Manhede muya aiwa isinyaya. Vasikana vai vatamba ndipepe pane pano vanomboita chifree dance kuti anoda ndapinde pa. Ndapinda ndachovha mai mwana. Ndachovha nhamo yangu ndikuiziva. Ndachovha ndakabirwa beat. Zvisinei muridzi webhawa yandikecha. Apa unelakire mene? Aiwa zvayabva handikecha muridzi webhawa yaManhede wacho handikecha pane zvimabooking zvaive paseri. Atonopinda neni booking meme mukadzi wake aripo ipapo. Musakanga amwe futi kakuti ndimukadzi nemurume vari pabhawa ravo. Murume atochiva inini. Mai vari kuti baba vari kumbomaneja maneja. Ivo mai vari busy nevasikana vekukaunti. Ini ndatoenda kunorohwa chiuno. Kunorohwa chiuno. Ndikati ndoda mari yangu $5. Baba vakandipa $10. Kunzi notsvaka change. Baba vandatora chokwadi havana kana maseconds avakamboita. Vakangogomera kundiyamwa mazamu. Vakatoti ndatopedza ini. Buda usaone. Alright. $10 yangu ndavanayo papi. Saka zvinotonaka kaizvizvi. Saka mai vai vaitola mari yangu. Vaitola mari bozi apa watoziva kuti price $10. Aiwa $5 ndakutoziva. Aiwa ndakagarapo wiki rese. Aiwa ndatove mbinga ndatove hurerepo. Ndakutozikamwa muzvimaloji izvozvo. Ndakutogara ndakutonzi room 29 ndiyaloka. Room 29 ndiyaloka akarara hane zviro akazobuda mbawa leti. Ndatovewepo ndatokonga nyangwe izvezvi ndikasvika unoona vese achiti auya ndina pressure auya chanakidza chibasa uyo Harare
svike munotorwe naBeverly aiwa ndatove dance group chibasa chiri kunakidza chibasa Beverly Beverly aiwa chibasa ina handichatosii Eh, aiwa chibasa chiri kunaka apo kutamba unotamba. aiwa ndagara Wazvi nditori vanotambira Jehovah Beverly George nanhasi handina mangwana ndibiri izvozvo podcast ari pano ari pano. ya Eh, aiwa chibasa chakunakidza chibasa mm. chibasa chakazongondigwadza rimwe zuva so ndiri kubet bridge ndakuhurira mubridge ndakuda kuyambuka kuenda kuSouth Africa mama ndakasangana nemboro yaive nemaringi 2 ringi yekuratidza kuti yakakurisa iyi yakaiswa ringi yekugumira apa pavakaisa pekugumira pekutanga ipapo ikaona unzi aiwa vakanganisa masentimita chaiyo chaiyo yanga ichifanira kugumira apa ringi ya murume yeye ngaanake gentleman rani Jaguar rani aiwa lavhiri iripo asi wega achingobvisa wega kana neapetent ndakati tora yenyu mari sikanzi no haisiri nyaya yacho ini mari handisikutora ini kuno sikazvikwanisa kungozvikwanisa asi imari kai ndakashingirira kunge ndichadzedhurwa futi nditore jeli yangu seserini yangu uya pano zore haana kuzvisinei haana kumbomirawo Akavhakasika. semunhu anoziva problem yani sezvo angawa nekumpeya kune vamwe vanga vakamira patachiraini vachimuita sei vachimurambira vachimudzorera mari yake murume yeye ndakandipinza muSouth Africa ndasokroseswa nababa vaya manje muzalawe uya wegonyeti rake uya akandikrosesa wembinjiri yake ndave joni ndakanyatsoona kuti kunyatsozviurira kuzvifadaira ka aiwa stori nani because unekusina bhesi muro because mukada kutarisa ivo vacho vari mumeredhi vakadzi vamazivano vangovawo mahureti angofanana saka ivo vatori nedisadvantage pakuti vane mabhesi mugotsi vanozobvunza ngoendepi wazobvepi nyama wazoiva nepi kuchendopapo bhesi mugotsi umu ndoravainaro uyezve chinondinetsa ndechekuti havazivi kuti kuno kunonaka because ini murume wako ndinotora nyange wakamira apa kangondaprota chete zilonga ine mari ndinotora auhlere kuwa kunani ndiorodhai kufa kana kurarama totangira ipapo ndosaka ndati uyu muroi uyu nembavha nerobha nehure takafanana tese makafanana tese takafanana because tese tiri varoi tofamba usiku tese hane bhemba neasina tese tiri varoi hapana zvimusiyano tangira ipapo ndopinda Joni nditaurire chazvirise mujoni aiwa mujoni ndakandosvika ndichinyengwa nemumwe muNigerian Nigerian uyaita zvemadrugs zvecocaine saka aive neflat airenda aida vasikana vechidiki maslenda vaive vanokwanisa kumutransportera madrugs ake so iye achindinyenga inini sezvo ndanga ndisina way forward muSouth Africa umu kuti ndotangira papi ndosvikira papi uku kumai ndakasiya vana kumusha matwinza ekutanga plus uyu mai vanenge vachingoti ndaenda ndeenderatu asi upenyu hwandiri kurarama hwakatodiwo madzimwe dzenguva muSouth Africa macho ndaitombovata mubridge dzimwe nguva waitonge uchateveregwa nemagumaguma aya kuti mara tatomboitawo uchigumaguma vachirara newe vese right makutoita zvekutokurosesa vanhu kutogariravo vanhu nini kutonzi ibhebhi rangu panenge pane zindimbandimba zimakuru vanondorenge chiti bhebhi rangu dzimara tazonyengwa neNigerian yeye ndasanganawo nevamwe mai vandikakurosesa vakati aiwa ini pasipoti handinasi nditori hure ndotokurosa ndichidzokera kuZimbabwe ndichiuya kupi uya kuno ndikuradze mabhesi anoita sei saka uku chihure chaiveko chandakaridzidziswa inini ndechekuti maimira pamarobots makapfeka G-string bra stiletto negauni rakanaka ka aiwa unenge watove munhu uya weclass kwete zvemujolojolo zvenhema zvenzara izvi chihure madhotichi aiwa ipapo unenge uri munhu saka the time inoya mota sezvinoitwa kumavenues ndozvamaita the time inoya mota unotanga kuti ange uri kutomodhela kana kuti wange munhu ari kutostripa stripping takatozviita zvese izvezvi takatopedza nazvo zvese izvezvi hatina chati chatombovhunduka kuratidza kuti takatotrena ndo basa rangu ndo rinotoita kuti vana vangu vaende kuchikoro ndo rinotoita kuti mai vangu vadye ndo rinotoita kuti ndive pandiri pano iroo apa tata mugore ripa bozo arikatanga 2008 tata mugore 2008 iye ya 2011 ya 2011 ya 2011 atipure dumberi papaya zvakunakidza South Africa ndakazobva ndatima munhu nebotoro right muclub iyoiye mhene yekuti inini ndine mhene yangu
Right. Oda kumiwa pachichowa munhu pamene yangu apa. Papa miwe. Apa ichowa munhu azviiti zve. Ndofanewe. Ndofanewe zve. No. Iriyo anakavinga kwira mabhazi 700. Kuzovinga iyo. Iwe oda kudi. Oda kutora. Wabve. Saka ngari muZimbabwe wakaisa bhodhi. Handitozivi. Ndozuva randakatokwira nekutodzoka kuZimbabwe nekutanga kuhurira muZimbabwe. Up to now. Saka mubasa rako mwewo musi waunoti wakarara nevanhu wakawanda wakarara nevangani? Inini ndarara ne10 pakadoma apa paSpecs. 10? Yes. Apa anga ari mashort time here? Mashort time. Short time yanga how many minutes? Zvina minutes ndokuisira kakanzi teti mukuwaya nekuuya. Pakanoti kuuya kutozoti wakutowedzera mari kana kutobuda uchienda. Pana kuti teti mukuwaya nekuuya. Panongonzi ya baba yotozoti kuti kuwedzera mari uri kubuda uchienda. Ngozi makawanda. Ndiri pabasa. Urabasa? Ewa, titambe pabasa. Tozotamba kumba. Ozamba kumba. Ari zvino tiri Warwa 10. Yeah. Angari mamari mashort time. Mashort time papaita $3. Alright. Saka pane panozochemewa. Avazobhadhari vese uyo yakati tsvikiti. Kune vave vanochema kuti ndine 250. Iwo ngairamba. Iriyo yacho yogezera yokutsvira netii sina shuga izvi. Pakadoma ndipo wakanetsa ne10. Saka muSouth Africa unokurowa wakawanda. muSouth Africa ndaibirira. Waibirira? Waidi kubirira kwacho? Ndaibirira zvezvo kuti mujolo ndoenda baba ndonzi ofu because ndaishandira ava vaNigeria vanga vandinyenga ka. Aka Nigeria ndopaita zvemadrugs uchitransport. Ndichitransportawo madrugs angu. Uchingwenda. Ndaibirira. So waitomborwa wakatomboona mukana nokumarowa wena. Wairowa chi? Iyo cocaine taisnifa. Maisnifa? Kana iwo mitoriro yakazouya muno mini takairova isati yatomboya muno. Makairova? Takatoona kuti hazvina line. Hazvina kana pundutso. Hauna mbundutso kamutoriro? Hapana zviripo because hauna chimwe chaunenge uchingofunga. Unenge wangofunga. Chinhu chinoita madrugs ka. Ita une purpose. Vai vanomaruva vai kana saka muchiona anenge akapaka fushi rake apa nyimba yake apa atori smart atozvese because anenge achizoti ndikasnifa izvezvi ndikasnifa cocaine yangu izvezvi ndikuenda pagraft paper ndinoona Sokostina ndona Sokostina tine dhiri ratoda kunoita chipedza ipapo ndaisa mari yangu mumwe ndichazoenda ndinoona manjenjenji pane dhiri rangu randatonde ipapo ndapedza ndaisa mari yangu kuchi mumwe ndodzoka ndozotenga asi muri yake iri covered uyezve kurova kwacho haufoka uona utata. Saka vanenge vachitisa ivavo vakasungaira vakapusa vapfana kukambira tatekile bhazi remahure rekuti ndikarikwira izvezvi richiti kuenda kudombo Mwari uko rasvika kudombo Mwari rikati rakuendako kwaChiremba neniwo ndavemo rikati rakuenda kuBulawayo neniwo ndave tatekile bhazi remahure zvausingakwanisi siyana nazvo ita zvaunogona ukadiya akuno ndichikuramba saka iolokeyo tomboti wezvinozwa muno nomawa kuita basa rako period rova ratanga apa mari kuda unoita sei? Aiwa inini kambani yangu handizivi chinonzi period because anytime is time I'm ready as long mari iripo. Ndinotenga cotton iya ndonyera kana zvikatonetsa pasina cotton mumene yakatomira apa ichiti kuda short time ndotambura nyangwe t-shirt yangu ndopfekera. Hambofaka zviona. Aiwa hapana anotonakigwa kutobatira kuchema kudzoka futi mangwana. Kubatira kuchema kutodzoka futi mangwana kuti mai makanyanya mai mai munodonedza musika. Amai munodonedza. Aiwa mukadzi waya imbwa. Slender futi bo. Mabhonzo iwayo. Mabhonzo iwayo. Unowapedzera? Aiwa topedza masipo. Ainini nenyama dzandikadhonzera nini. Plus futi ka. Ndinotogara ndatotora zora nasi panapa. Ini ndinonzi Locadius Band. Ukangwa kuti murume wako auya kuna Locadius Band ka. Chimbotanga waenda kumunyengetero. Except kana uchizvikwanisa zvandozoitawo murume wako because ndomugezesa, ndomubereka, ndomuita pamubhedha ndomuzora mafuta. Zvausikakwanisi iwewe. Iwe andinongweza bhaketi mutereti. Aiwa kaini ndiri kuda mari. Yes. Iwe andiri kuda vana. Ini kuda mari vana handichadi. Iwo saka uya ari kuda vana arongoti chero iwo uda mari. Chinondinetsa futi ka. Moreover ndiyo futi mangwana anoyasi hey lokane mari chimbonipo mafuta uri kuzora. Imurimi mune varume ina ndamurume I'm single and searching. Ati munenge muchindikumbira futi zvinhu zvandaitanga. That way. Nokori kusiya chani iwewe. Varume vese ndevangu. Varume. Varume vese ndevangu ezilongo wakangoburitsa mari chete ndewangu. Ndoko? Saka murume munhu angorumba mako lokho. Hakuna murume munhu kwasaka wagarwe. Mbona ndidi ndite newe garwe. Ndikachiwe negarwe. Kana ndiko kachiwe nemombere. Murume wanu tese hanitese tiri vanhu. Iwo lokachibasa chakwe achipinduke fair. Kwamwe anomboti kwenyu kunobatwa mbashto kwawo. Aiwa. Usimbe. Iwo wakamira sei? Aiwa zve. Inini ndakapanduka zveni. Ndakazarurwa muJohn musi wechishanu.
wewe kwenda so inini nditori mupostora ngakatokwana nyangwe anatete vangu vari kumba kumapostori taura kwatukuita vazopanduka aiwa ndakatozongopandukaone mushure mekunge amai vangu vashaika vazonitangira mishimongi ndozvakazongoitika zvekuti otherwise ndikatokupfekera gemenzi ndikatanga kuimbira vhesi apa unoshamisika kuti ndiye here uya uya anga akabata everest uya uya unogona kutondiprofita aiwa kutokuonesai kuti aiyeyo ka uyai panyanza ndine tsananguro wakanombedza nemi rebi seiko chikamuwanda kondro zvakanaka mambo murezi baba saka chikuziva kuti bishi reality inonakisa ndiri kuona matatu aya ai matatu akauya uri kuSouth Africa yangu takauya wamuno aya ndiye muno marara gore randakabva kwamurei wariya ndakutanga kutoita chigandanga changu ndei ndopakabva kuti boatcard ndopa ndakatochitangira ipapo kuti 6-star general show them ya the boatcard 6-star general zvekuti kana fight kanzi kwenyuko aiwa ndivhunduki mapete segonzo ini nditombovhunduki izvozvo izvozvo ndo zvandingakwati totongotangira ipapo ndosaka pepe maona kasokostina ndambotori kuti basa redu iri rinonzi doro kufa kana kurarama because mubasa muya mune siki mune edzi mune kutemwa nebhodhoro rochifa mune kubayiwa nebanga saka iwewe une be trend soja ngari trend unosvika kuri unoenda kuhondo usina shamu usina futi usina mabara unokuendepi unoenda kuhondo neshamu mukore uno aiwa futi trena be trend saka iwe vana vako paunonge uchienda kubasa nonge chituku vana vangu inonongozani mama chidakwa allright mama wakuenda kuchechi kwavo chikuzi inonzi chichechi yakwe kudzedzereka kwaapostora mufundisi wacho anonzi black label mai mufundisi vanonzi protector plus eredha vanonzi mari pamberi nasaka ani vasingazvinzikisisi right mufundisi black label mai mufundisi protector plus eredha mari pamberi kudzedzereka kwaapostora saka ndozvanoziva kuti mai vanodhakwa mama anodhakwa mama anobe mafodya anodhakwa saka mama anobe mafodya vanodhakwa saka hamina zvavachaita apuwa kudhakwa kuchauya mari mama ndiajenda anotsvaga dzimba mama ndiajenda anotsvaga dzimba vanotsvaga vanhu dzimba vobhadhakwa munhu kana kawana imba achida kurudya kawana imba vanobhadhakwa kuti avawanira imba zvapera apa vana vatoendesa kuchikoro unogona ndibvudza zvakawanda iwe choruda handi kudzidza wakambona hani ndini baba ndini tete kana wakakuruka iwe enda kaunotsvaga uye ndiji kana uchiziva kuti kana ndiri ndiri kuchengeta uyangona mitisi wako uchiuya uchigara panapa aiwa zva undibvunzi zvina basa rese izvozvo ndingatopiwa time table yekusura ndichitongwa nemwana wandakamama ndopenga wandakararira naye bridge ndichitambura ndichisafa ndichihura ndichikechewa nemimba ndinge ndichapiwa sike yekuti ichazvara damdu wrong 10 0379 aiwa kana unditonge autotsvaga baba vako kana chimezwa chako chauchatonga ini mai vako haunditongi ndoita zvandoda apa undikuti kuti udye abewa ibva pano kana wakuona wakuziva ndoti mai vangu vari kunditemesa musoro kundibvunza kuti mwana wangu uri kushanda basa rei iwe mwana wangu unditemesa musoro kundibvunza kuti kwemba muri kuendepi wakwamurumi wangu uri unoendipa mari vanonzi chihera chashe comment section ana chihera muri kuonera abiyenyu nhasi ndanakidzwa chira atara kusvika patinopendera chirongwa nekuti iwewe tinonosvika mangwana tichisaa nyaya dzako dziri kunakidza pane zvatiri kutodzidzawo munyaya dzako idzozi zvatiri kutoonawo nezvimwe zvakutitsanangurira and how difficult life was often time vanhu vanoita kakujaja but tisingazivi svisvo munhu kwaakabva tichaita kuti upinde mubasa iwe kuziva zvauri kuita ndizvo kune anopinda achida koita nemumwe anopinda nesituation kwozoita shavi ndida kubvunza zvandada kubvunza kuti zvemashavi kwenyu zvakamira sei vanotanzi shavi pashavi munhu anenge akatogadzirwa kudzinza kwavo munhu anonge wakuda kuvata nemurume kungovata nevarume kuti kumba kwavo kwaanobva kunenge kutori nemota mai vake vane zvese achitopiwa mari achitodhiraivha achichena chidi asi anokwanisa kuenda mumba vangu tora varume vachingomukwira for free ishavi iroro ishavi kuzoita kupinzwa nesituation sesu isusu wokuti unopinda usingadi isiriyo life yonenge wakatarisa sodzimara watovewe imomo wambotirayawo zvekuimisa zvimba zvacho toona kuti fuck off too late wakambotira kumisera izvezvi ndikutobva kumereji ndakatobva kumereji papapa ndakana nguva kukwekwe ikoko 7 years ndinavo ndambodzikama vanditorawo ndaita mujolo asaka ndinyenga mbao vanga vakuita skirire kuti vanoya negirlfriend yavo pamba apa vakarorewa nambuya ambuya anguwo vanemba yavo
uya vakasigone vabereki vakatora full house iyoyo kuNew Town uko vakaisa creche ivo vakagara cottage mugwerewo zvake ndo girlfriend yacho ndo vamugirlfriend yacho ngogara navo indave kungopondiwa isiyo body yangu kainda zenge ndinoda saka pochitika toti body unogosimba neiko chirohwa uchitweiko watove chidhori chake saka ndakazongoona advantage musi wavo vamwe zvimbwa zvavo vadya kwavo vachioneregwawo ndatiwanawo chimwe chibasawo chandandaonawo mubotoro store asikarowa makastoma ese imomo yewe mbuta chibure mukadzi wangu apa girlfriend iri kwauya nayo can you imagine adhakwa aenda neni kumba tasvika adhakwa mumwe mamune $10 nefoni yake touch ndakangotorawo $10 iyoyo nefoni yake touch zvese ndikasiya ndikangobuda sezvandiri ndakananga kuhama dzangu ndokutouya kwandakatoita and never ever back uchinzi marriage waitoida but aitoidawo tinashuriwa yekutogarawo pamba kutonzi mboya dhenzewo mavaona vaenda kuchimunda uko nasekuru adhenzewo zvino manje kana zvichitoramba aiwa continue nekambani yangu izvozvitomboti azouya unoda here sekuru adhenzewo vawe aiwa iko zvino ukati matable minas Alright. Aiwazve mazono ndakambomira kujola kana zvangu zvaita uchazondiona kana achinga ati kunzi atevera izvezvi kuti baba Diva kuno kune company nyowa company inobhadhara zvisingaiti zvamauya zvanaka magona zvisingaiti asi kaimi muona kana moda nezvangu aiwa isitongodezera kuti pondo pakufamba obhadhaza murume one akabvisa zvozvo roliwa nani hanzi pondo pakufamba handi kutsvaga magirlfriend kuenda kunohura kuradza kuti unoda zvemujolo neniwoka ndakutsvagirwa ndigere aiwa pondo pakufamba mudhara pasina izvozvo take road and make dust and forget and smile yes baba chikwera chanyosi chiri kuda vane mari kuti vachere mugodhi goridhe ribude pasina izvozvo take road and make dust and forget and smile kuti utokanganisa buda mulaini unosina mari ko mumwe asiri sekuru adhenzo anenge achidake kutondirora ari serious achindidai nevana vangu aiwa ndinogara zvinonozokwanisa one here wajaira multiple aiwa munoziva kuti chika basa redu iri hazvire kuti tinge tichinakigwa navo vanhu imari take money zvinde zvotukazotowana one yako yego kunakira unogara ipapa tatogara 7 years usina kana umbobuda ndichibudirei ndichiti baba vanouya baba vachinakigwa nemujolo ini ndisingazi mujolo pari zvino ndinda kumbojola wakumbojola ndadzokera mufudhi yangu yandaimbova iya nyarara zvako sokosina mai manje so ndenda nyatsozvipimba ndichangodzoka kumarriage mususu uchanditiza ndichadzoka chikutanga nehiri inenge iri apa unenge wakutondiona kuna nalandanasu ko zvinombori kuno kukunzani kumbogadzirisa mishmonbut manje unopinda manje ndendadzokera mubackfield chaimo kana mucity sports tendawemo city sports yaifaya aiwa zvokuti kwaiya baba vako kana kuti vatezvara vazopinda mubhawa vakatouya nemari kutanga nhasi tanga ipapo patakatobvaumba kwako vakatonga nemari chete ndovapa teda vanotorova vakangova nemari chete baba vako kana asisi bhudhi vako teda vanotorova chikasvike makona murezi wakwe ndinaye ndiye lokadhiya boatcat papari pawazoti 6-star general hai dziripo idzi ndikudziona idzo 6-star general vatanga tichikurukura navo ameno mashoko ekupedzisira haungada kusiya iwewe nekuti mucomment section munoziva kuti ndinozomboshaudwa kaini chinzi ndinenge ndichiya newe pano tichita advertisement but kuitira kuti iwewewo vanodawo kudzidza vakadzi vanonga chitonzwawo kuti chii chinozomboita kuti varume vacho vazotera iwewo bhoti kana munhu achisiya mukadzi wakewo chinoitika hama dzinodikanonga nyaya yekuti munoona kuti isu sani tikutotaura kuti mumamarriage umu tinotompindawo sometimes one unorafura murume murume akanganisa but murume the time yaanosvika pauri wewe mumba umu ndibaba Diva vabva kubasa baba Diva vabva kubasa tsvekuti kuti tigamuchire nyangwe makambotukana nezuro makakonana muromo mino kwindi chingava chiskin tight kweshe atopfeka chiskin tight atonogara namaisoro panze imi amaningi mawawa zvavakazoita atova makuwa tsvekuti umbotorowo time baba maswera sei kwangu sei kubasa ndikuisire mvura yekugezera kana ndikuisire chikafu here hauzvikwanisi zvino unokauya kwalokadhiya kana wakambondikicha nezuro ndikaona zvinyatsoitirira kuti gauru riri kubuda apa ginde talk about money aiwa hello baby uri seiko nhai special ndiribo ndakuuya ka alright ndokuisira mvura yekugezere unzi aiwa tutora ndauya
the time unosvika mahagi chikudo ukoko teda tositanga kuchitaura zvedu dzimwe nyaya takumwa kana tichinomwa takumwa kana tichinotenga tichimwira padheni tisu tikada kunodzora kana kuda kunopinda mushawa unogeza tese ndizvo ane vamwe mucomment section tiri kuita zvese wani zvasarongobuda wani aiwa gadzirisa chinhu chako imvura anogarira mvura idzodzo kuti adi chinobikwa chinhu ichi unorungwa chinhu ichi saka kuti mapoto cheita anongorungwa aiwa zvinobikwa izvi anogarira zvine idzodzo anodzidi achiona kuti kunoku kuna bhoti kata ikapinda kudai pari kuita kunge virgin asi pakabuda vana 17 apa munhu ane 15 years ari muchibasa asi pakabata kudai kuti kudingi what about iwewe wekuti mumba mako unogona kuita wiki musina kumborovana muchingorora makambondirana kunogoita qapa yei yekuita sei nayo saka iwowe ndikaita chirongwa chekudzidzisa madzimai kuti unoda here uchivadzidzisa kuti unoshandisa chini ndinotovadzidzisa tozodzoka kaumbovadzidzisa kuti toshandisa chine chi kuti gaba isaitike kozi vamwe vanenge vasingatoziva kuti wadi vamwe vazama zvikura muchidimbo mune vamwe vari kuteererani minti siwiti ranotengera mwana ri unongoribvisa muchipepa wogeza uko makuseni nemvura yako inotonhora wopfeka mindi rako woisa kachidhende kako rinonodhonza mvura dzese svina dzose dziya rinonopera kunyunguduka kupera kuti dhuu kudodhonza svina dzese dzedzi wozotora hako zvimvura zvako kuti kwapo upukuta baba pavanouya haikona gosingi mure Zimbabwe mazvinzwira kuti hanzi mindi raunotengera amwana toda kudzoka zvakare apa ndinenge ndana Tete Locadia ndikatigogadzira tidzoke naTete Locadia mure Zimbabwe. I want to thank you so much Locadia. It was fun talking to you. It was you know tanzwa zvakawanda nebasa renyu what you went through. It's not an easy journey. It's not something that you're saying I would love to do as zvawada kuita but ndo zvakauyawo nema circumstances and what wapo dzidziso yako nyema means sho vakadzi vanogona vari kunesekana kuti voita kuti varambe vachizokwanisa kudhonzerana anemi saka muri Zimbabwe ndiye Locadia watanga tinaye. Thank you so much for watching this program. To those that support us nechirongwa ichochi, we want to thank you so much. Rambai muchitisupporta and musakanganwe madisclaimers ede kutanga. Musaone chirongwa nevana ndizvoka, musaone chirongwa nevanyarikani. Tiringokudzira kuti chirongwa chaunongosekoro wega adzidza atodzidza minti zvinoma minti aya akuzopera nekuti vakadzi vakangoziya chicheta kuti zvinhu zvavo zviite hakusi kushainisa mumba chete nekuwachazve nekuti nababasa robhinda kanga kunokangiwa uko. Thank you so much for watching. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Ndini wenyu Sokostina. Bye bye.